Tinokuchingabidza Sekuru Bhutsu yesimbi nekutendera kupinda mudare menyu makadi. Tinofara makadi wenyu. Tinofara. Tisingapedzi nguva yenyu tingangode kuti tizive kuti chinyi chikonzero zvaita kuti tisvike pari zvino nhasi. Alright. Chikonzero chaita kuti musvike panapa ini handikwanisi kuchitsanangura. Asi kuti muridzi wazvo ndiye anokwanisa kukutsanangurirai. Muridzi wazvo kureva nekuda kwekuti anonzwa mudumbuka manzwiro anoita mudumbu kunzi iwe utsanangura kuti ari kunzwa mudumbu sei haukwanisi kutsanangura. Asi ari kunzwa mudumbu ndiye anokwanisa kuziya. Saka tine munhu watinaye pakati pedu munonzi ndirege vazvidaviri makadizve. Ndinofara makadiwo. I still right. Zita mungangotudza kuti zita ndiani uye kuti chikonzero chaita kuti tiuye panapa ndimi here kana kuti ndisekuru? Ndini. Ini ndinoitwa Mamoyo. So Mamoyo, chii chaita kuti tizosvika pari zvino? Inhau iyi yamuri kuda kusheya nesu? Nhau yazvitoti ndisangane nemi kudai tiri mudare maSekuru Bhutsu. Inhau youpenyu hwangu kuzobatsirwa kwandakaita. Asi kuti zvizondisvitsa panapa ndichangotaura hangu muchidimbu nekuti zvoupenyu munoziva zvinhu zvakawanda. Ini ndingati kukura kwangu ndiri munhu aitambudzwa nemweya yakaipa, mweya yetsvina. Ndairohwa nezvidhoma. Kana muchine mairohwa nezvidhoma munenge muchiti? Mweya inoshandiswa nevakaipa. Unotonzwa here kuti ndarohwa kana kuzviya zvakamira sei? Nokuti zvimwe zvazvo zvaitozoitika ndaitozviona zvotoita ndupfupi pfupi so. Totoita mhasuru kana zviri zvirume zvatori mazimhasuru kana zviri zve. Zvimazvoona nguva dzipi makuseni here manheru makarara kana kuti zvingemira sei? Panguva iyoyo pazvakaita ndaizviona nguva dzese. Ngave makuseni kana masikati kana manheru. Ndopandaizviona. Saka zvakangondibvira ndiri mudiki. Ndisati ndakutonzwisisawo zvakare kuti zvii uye nekuda kwechitendero chataipinda panguva chakanga tisingatende zvese izvozvo chinonzi amadhimoni. Saka zvakanditambudza zvikuru kuti kunyange kana kuchikoro ndaingwa munhu aidonha. Pandinodonha unozona kana ndamuka unozonza kuti wongochitotaura kuti zvakati kana kuti vamwe vachitokubvunza sevana zvokuti pamba chimwe mungotamba muri vana vachiti kunheiwe kufemili kwenyu kune munhu kana kuti anonzi Nenge kana kuti munhu anonzi unomuziva here? Ndinenge wangu pamba achitaurika zvakati. Ime ndimune muchitaura? Ndadonha ndesisazive. Asi panguva yandinozomuka ndo pandozotanga kuudzwa. Saka zvakandipa dambudziko kuchikoro. Ndaiti kunyange kana ndakarara ndine nguva yekuti pazvakatanga apa ndikori pamavambo ndine kuti munhu wandakadanana naye kuhope ndichitori kupuraimari kunge kumagrade 4 ndadanana naye ndikatosvika kutochata naye zvekutochata waiti wedding chaiyo asi atori murume mukuru ndoti ndopamba zvakabvira zvimwe zvacho izvozvo. Munhu makachata naye muri kuti makatochata naye here kana kuti zvinhu zvamaiona? Zvinhu zvandaiona sekuti ukarara handiti unorota ndo zvakaitika sekudaro. Saka ndachata naye kudaro zvitopfekedza naringi toita white wedding paine vanhu tikatoenda vanzi hani munhu takatoita nditori kumagrade 4 ikoko. Saka kubva ipapo murume wendaingomurota asi kutoya kwaanenge achitoita ndotaura ndiri kupuraimari koko handitika anenge achitouya atori murume wangu tichitoita zvose zvinotoitwa nemurume nechini nemukadzi. Asi panguva yazvakaitika izvi ndaitofara zvezvoti ndaenda kuchikoro ndaitotaurira vamwe kuti ndatorota ndichichata ndichitopfeka ringi. Saka zvinhu zvandaitoona songe izvo zvakadini zvakatonaka hayo ndaitodada nazvo ndichiti murume wangu akanaka mutsvuku mujaindi akadai. Asi zvekuti zvinhu zvakazondirwadza nekufambawo kweupenyu tozoza kuti zvinhu zvezvi zvandaitofarira semwana rakanga ritori chini riri dambudziko. Ndiri mukufamba kudaro ndiri munhu wekuti ndainzwa mavoices munzeve dzangu. Mumavoices umu vanhu vanenge vachitotaura asi kutaura kwavanenge vachiita vanenge vachitotaura zveupenyu hwangu inini kana kuti dzimwe nhambo toti ndinotobuda nenda kuchikoro ndaigona kutonzwa voice toti iwe uri kuenda kupi
uri kutopedza nguva yako, nyange ukada kutoenda kuchikoro, nyange ukatodzidza, hapana kana chau chatomboita. Bheta kuutogara kumba toshanda newe zvatinotoda isusu. Saka inhau yekuti zvizhinji zvaiitika, ndaitaura mubereki wangu noti baba wakasoshaya zvawo kare, ndobva tasara namai. Nekuda kwechitendero chavaipinda, mai vangu vaisanditeerera. Vaingofunga kuti kungotaura sei? Vaitone chitendero chaingoti vaitoti madhimoni. Zvoto ndaitendeswa kuvakuru vekuchechi. Ndichitonamatira zvinezvi zvikandopiwa mavhesi. Wonzi everenga iri zvakazodai, Jesu akazodai, madhimoni. Ndo zvaitika pacho zvanichinjedza kuvatsanangura kuti mama ndikusangana nezvakati. Mukukura kwangu ndikuita ndichingodai. Ndakazosvika nguva yekuti kana ndikatoti kukadoka, vedwe ndaishungurudzika kuti kosei kwavira. Kwadoka ndainyatsonzosva ngekubva kunguva dzekuti kuma6 manheru. Ndaiona kutoti ndakagara. Ndaitanga kunzwa zihope raiuya riri kumanikidzirwa kurara. Kunyatsonzwa ndi kumanikidzirwa kurara, asi ndichitorwisa kuda kumuka. Ndamanikidzirwa kurara kudaro. Ndaibva ndatonzwa kutoti pauya munhu womurume, wototanga kutoita bonde neni. Izvi zvakava muraramiro weupenyu nguva yakareba, wokuti ndaitoziva kuti every day ndinenge ndiri murume wangu anouya, every day ndotovata naye kusvika adini, kusvika apedza. Ndingati kana zviri zvika makore akawandisa. Makazombororwa here pakati apa kana kuzva zvakamira sei? Apa ndisati ndaroorwa, ndisati ndiri musikana, ndopa zvaitika zvipi zvekutoti ndaitomuka kana ndatobva kutoita bonde iroro, paanoenda munhu pandinototi pepo, ndotoona ndakatokanganisika. Tozonoti ini ndichiwa ndatorara nemunhu, ndotoenda kunogeza. Zvinhu zvaitondishungurudza, asi kuti wekuzviudza zvakanyatsoti ndakanga ndisina kutaura chokwadi. Zvekuti ndine imwe nguva yandakaendawo kuhama dzekwababa, ndakatanga kutaurira vari tete vandakataura vanogara kune imwewo nzvimbo. Ndikavapa chiri chichemo, zvaitika zvakare ndiri mumba mavo, murume wavo yakauya, asi ari murume wegore riya ndiri grade 4 iyeye. Auya zvakare ndokubva arara neni. Ndakabuda ndakadaro ndikatedza tete vangu. Ndikati tete, ona izvi zvaita sei zvaitika kwandiri. Ndikavatsanangurira nhau dzangu. Asi ndaifo pamwe vachandibatsira. Chavakangotaura chete vakangoti ivo izvi asati zvakamboitika mwana wanzvadzi yangu, asati zvakamboitika kwedenda, asati akambozvinzwa. Pamwe ndezvekumusha kwa ndezvekwamai vako. Ini chandaida kwangu siri kuti ndezvekwamai here kazvodzinza kwangu. Idambudziko randaida kubatsirwa. Ndikasvika inini kutozoenda kumusha kuna mbuya, ndakatoenda futi natete vavo. Ndikava nenguva nagogo wangu inini mai wababa. Ndikavatsanangurira, gogo ndozviri kuitika kwandiri. Ndinorarwa, ndinoyamwiwa, ndine nguva yekutoti ndaitoti ndakarara ndotorota zvivana zvichiuya, zvivasikana zvakomana zvandiwa zvezvine masuru izvozvo. Mazamu angu ipapa anenge akaita kukura. Ndichisisa mukaka wotingoita kupfachukira kudai, vana vai vachiyamwa. Asi pandomuka makuseni, mazamu angu ane nyatso dzechitorwadza, dzikati pamba ndakatosvuuka. Zvezvotoratidza kuti ndayamwisa vana vaitoya almost every day, ende panguva yavada, zvisiri zvekuti manheru. Kana ndakatogara masikati, unotozviona zvichitouyapo, ndiwego uri kuzviona. Zvoya pamwe 5 zvasikana, 5 zvakomana, zvoya zvichirwidzana. Saka maita sei pamunoona zvinhu zvakadai zvasingakutyisei? Zvinhu zvaityisa, zvinhu zvairwadza, asi nekuda kwenguva yazvakatora, pampacho handinyepa ndandatongojaira kuti ndo zvazviri, nekuti handaibatsirika. Saka nekufamba kwenguva zvichiita sekudaro, ndine nguva chekuti ndairota nyoka. Pampacho ndogona kutoti nyoka inonanzva miri wese, zvokuti ndonyatsa kunzwisa kuti panapa ndiri kuda kumedzwa. Asi pampacho pandorota ndozopepuka pepoti pamwe yashama, zvino yapedza kundinanzva. Yashama, ndopandonoti pepo. Nguva zhinji ndichirwiswa nenyoka dzakasiyana-siyana, dzaita makobra aya, nedzimwe dzakadaita kunge shato, but hadzisi shatoba. Asi ukadzi unogona unonge chishato, ndichirwiswa nenyoka. Pampacho ndotoita kutoona mumba, utonyatsoona kuti iyi nyoka yandiri kuita sei yandiri kuona. Ndakararama upenyu hwekuti kana kuhama dzamai vangu kwatakakurira, ndakasvapa kuti ndorwara nepfungwa. Hakuna aigamuchira.
zvandaisangana hakuna zvigamuchira. Vaingoti madhimoni ekumusha kwavo, madhimoni ekumusha kwavo. Tabva ipapo zvakare ndine mukadzi aindirwisa. Mukadzi uyu ndakatanga chete kurota. Kusvika pandoda ndinyatsotaura siri zvekuti kurota. Pandakazonyatsa kuona naye chaizvo chaizvo. Rimwe remazuva ari makuseni, asi ndichiri mumagumbezi. Ndakaita kunge ndiri kurota, asi ndokutobva ndatoona kuti ndakamuka. Mukadzi uyu ndokubva ndamona akamira pasaidi pembedha sekudai. Asi zvanga ari maziso ake handiti nechewaiti ichi, anga ane kamutsetse kudai. Ndozvanga akaita. Akaita kunge kamutsetse soita kunge nyoka like masaki. Mukadzi uyu akanditi, wakatorara zvako. Muchitorara zvenyu apa tondandane murume. Mukutorara zvenyu, muchitoenjoya life yenyu. Ko inini muri kuti ndiri kuita sei? 33 years ndikushandirai mumusha menyu. Chandiri kuwanawo inini chihama dzangu dziri kuwanei. Ndikamubvunza mukadzi kuti ndiwani. Zita rake haana kutaura. Asi akati wakati inini ndiri mumusha menyu, ndiri kukushandirai 33 years. Ndakanyatsa kumbe izvi ndakutaura ndiri palive chaipo chaipo. Ndikatomuti ko iwe uri kuuya kwandiri. Vanhu kana wakaurayiwa, vanhu vakakuuraya hauvazive here? Enda kune vanhu vakakuuraya kana vari kukushandisa. Zvikani ndikaenda kwavari, vari kundisairira kwauri, vari kuti enda unouraya iyeyo. Saka inini kuuya kwandiri kuita kwauri, inini ndinoda kutokuuraya ndokuti shungu dzangu dzidini? Dzipere. Ndakaita mazuva ndairwisana naye mukadzi tairovana. Zvekuti panguva yandoti kuti tairovana ka, zvaitora songe panyama, zvozoita kunge zviri spiritual handitika. Asi pandaizonyatsa kutoti ndamuka ndabuda mumagumbezi ndadai, nyama dzangu dzechirwadza pese pese, hapana panenge pachisara. Ndozvaitika. Mukadzi uyu akandinetsa kwenguva, achinguya achitaura nhau dzake dzipi? Nhau dzake idzodzo. Right. Ndochuya pakuti ndiri kufambira nhau dzeupenyu hwangu idzodzi dziri kunditambudza. Saka pamurume aiti chii paitika zvakadai? Ndoda kutenda hangu ipapo kuti ndakapiwa murume anonzwisisa. Munhu aishungurudzika nazvo zvakanyanya. Asi aingoti, pamwewo kungosanganiswa kwatakaita, Mwari wangu aine chinangwa chekuti uwanewo kumira naye. Nekuti mudumbu mangu ndaiti ndakarara, ndaibatwa nechihope ichi chandotaura nditi, ndaitonzwa ndichipindwa nezvinhu, wotonzwa kuti apa papinda 3, apa papinda 2, ichi chimwe chapinda neapa. Asi pazvinopinda ndotozvinzwa kuti izvi zvoita kunge zvabora, so ndotonzwa pain. Ndototi zvozvoti ndotorwadziwa. Zvanopinda ndotonzwa chitofamba, zvoita kunge like anoti mbeya kana makonzo. Wotonzwa kuti zvimwe izvi zvanogara apa, izvi zvanogara apa, but zvichienderana nechini? Nedumbu. Pazvinodaro dumbu rangu rinofutumuka zvokuti kakawanda muupenyu chimwenzi nemakorokota imane mwanaiko, nemakorokota imane mwanaiko, nenyaya yekufutunuka kwedumbu zvichitamba. Pazvinomboda kubuda paipai ndinoita sendinobatwa nechihope, kunyange masikati makuseni manheru ndobatwa nechihope handiti zvobuda. Asi pazvinobuda zvotondirwadza kuti ndotonzwa pain, zvotonge kuti zvabora, zvobuda zvodini, zvoenda. Inguva yandakararama zvakare ndichitambudzika nezvinhu izvozvo. Ndakaita nguva yekuvatiwa nechimhuka. Chimhuka ichi ndakasvika pakuchiona choita kunge chigudo chimupanzi. Potikati chigudo chibhabhunu zvezvo zvatakati aiwa zvinge zvimupanzi zvezvi. Ndakasvika panguva yekurwisa madzikirira. Saka ndaiti pandorwisa paika ndaisvika mumwoyo mangu ndichiti ndinoda kuona kuti chii, ndiani. Saka ndaitosvika nguva yekuti ndokwanisa kusvinura kudaiwo pane ndichitanga kubatwa maziso. Ndotoona chigudo ichocho, asi chenye chakapfeka heti yechichawa, inopfeka tuheti twemachawa twetuyoto. Nechisheti chacho nechechisheti chiri pamusoro pangu. Choto ichocho chotondiita mukadzi. Ndakararama nguva nechigudo ichocho chichindiita mukadzi, achitaura achidini. Musi wachakataura, musi umwe chete ndazoita kunge ndakumbira kuti ndapota musandibati. Chikonzero ndanda kuita matambudziko emusana, kugara ndichirwadza, ndofamba ndakatokotama kudaidzwa kuti musana handitwasanuki. Mudumbu chaimo mondirwadza, ndanda kugara ndakunzwa chichi chijeko jeko chisingaperi. Pandanzwa kuti inyaya yekurarwa kwandaitwa nezvinhu zvipi? Nezvinhu izvozvo. Saka makabva mazoita mwana here nababa vamai?
Hapana, ungaite here kwana pakadaro nezvinhu zvati kutaura kuti mune zvinogara. Ungazviite here vana nezvinhu zvenge zvichigara imomo nezvivana zvaunenge uinazvo kudhara zvaunenge uchiyamwisa uchidini. Then ndingoti hangu ndichidai ndichienda uku ndichidzoka uku anditika zvaita sekudaro. Ndine nguva yekuti ndinoona vanhu apa ndakudya nditi ndai bozvimwe zvikamu zvacho zvakadini chapasvika ipapo. Ndaiona vanhu vaipinda mumba, asi pavanhu vaipinda mumba umu ndine hama yangu ndo inenge yakatungamira pamberi zvekunyatsa kutoiona kuti uyu ndinhingi, asi hama yangu iyoyo haina chainotaura, ndio inongotungamira yopinda mumba. Yapinda mumba kudaro vanenge vakawanda vanhu kana zvosvika nama20 vondikomba kudai, vokomba kana kuti mubhedha kwavanyanya uya kubedroom vokomba mubhedha. So anditika vanenge vakapfeka zvimagauni zveblack zvinge zvine zvimahudhu zvimusoro zvezvezvi ndo zvavanenge vakapfeka zvokuti zvezvi zvakavhara kusvika umu. Saka vanhu vanenge vachichinjana kutaura, mumwe nemumwe vachichinjana kutaura, asi nhau yavanenge vachingotaura inenge iri yedumbu rangu. Vanhu ava vaitaura vachiti, iwewe hatimbofa takakurega uchita mwana, nekuti ukaita mwana iwewe ndo umwe toti handikuchinjana kako, umwe anenge achitoti ukaita mwana iwewe ndokupera kweupfumi hwangu, nekuti inini zvinhu zvangu zvakabatira padumbu rako. Handitika mumwewo otaura kuti iwowa kuita kwako mwana ndokufa kwangu, saka handizombokurega uchiita mwana. Mumwe nomwe anenge achitaura zvikonzero zvake, asi unenge uchiona kuti inhau dzekungoroyiwa kwedumbu rangu. Hakuna chimwe chinhu chaitaurwa nezvachitaura kuti makumbo idumbu rangu. Saka itotaura kuti tinotomeka shuwa kuti hauna kwauchabatsirwa nenhau yemudumbu mupi imomo. Right. Ndaita kuti ndaitonumborubatsirwa kuna namadzibaba. Unotosvika kana kuna namadzibaba kwekuye ndopiwa mitoti miteuro zvandopiwa ndipiwa ndishandisa nditi. Asi handaizvishandisa, ndaigona kutoti ndiri munzira ndaitonyatsa kutonzwa inini pachezvangu kuti zvinhu zvazvisitorina simba, ngatiti kapamwe angatone uyerwawo hwesimba reri handitika ndototaurira murume ndoti zvinhu zvitakungonoshandisa zvedu asi zvatorerutswa. Utoti konei, ndototi ndatozvinzwa, ndozvaitika ipapo. Kana kuti tapiwa zvatapiwa toenda kumba, tasvika kumba tobva tanzi mositanga kushandisa mangwana nditi usiku hwacho ndotorota vanhu vaitouya vototaura kuti zvawapiwa izvozvo hatisi kuzombokurega uchishandisa zvinhu izvozvo, nekuti ukangoshandisa zvinhu izvozvo kureva kuti wakutokwanisa kuita mwana, saka iwewe hatisi kuzombokurega uchizvishandisa. Saka ndaikunoti pandomukama kuseni paipe ndoti arige ndishandisa nekuti miteuro yangu yanditi ndaitanga kubleedha kundorova kana ma14 days kana kudarika ndichibleedha kwete zvenguva yedu isusu vanhukadzika. Aiwa zvisingape kana mukana zvezvokuti unosara waita kuchenuruka kuta ndo zvaitika. Wotozonzwa vanodzoka zvota kuti takakudza kuti hatisi kuzokurega uchishandisa zvinhu zvipi izvozvo. Bedo ndakatenderera kumapostori, handisi kutaura kuti ndiri kumashora, asi ndoda kuedza kuti paurwendo rwangu rwokubatsirwa ndakaenda kwakasiyana siyana. Kwandaitonyanya kuenda kwachoka kweveve kwekuti ngatisengweni vane mukurumbira vaivai kuti kwakati ndo kwandaienda ndichinotsvaga rubatsiro. Asi rimwe dambudziko randesangana naro nekuda kwemweya yacho iyo yanga iri kutonditambudza, wadosva pamupostori umwe atochiva iwo kuti ndambudzo dambudziko raari kuona yatopesa yatoti ndotoda kutokuroora, nditori nevakadzi vangu vaviri wakutoita wechitatu. Aiwa inini nditone mukadzi wani ndakutoda kuti tuite mukadzi waiwa ungambotambudzi ndokubatsira zvese izvi zvopera. Muri kumapostori kauko pamwe pacho hauna natsananguro yawapiwa. Utsananguro dzandaiwa nepa ndedzerudo wosiya unoenda pamwe ndizvozvo. Ndaisvika kumwe kwekuti handikukanganwe kwandakashurwa pasowe pambakawandwa ndikatoti ndobva ndatosimudzwa ndikati Mwari maita henyu mhanzi yangu yapenya pavanhu vese. Zvikanzi uyai kuno kumberi, ndikaenda kumberi moziva chinyatsoofambawo nestepi yekuti zvangu zvadini zvangu zvafamba. Ndakanzi namadzibaba endasvika
apo ndaiva zvikanzi muri kuona madzimai avo vanhu ehongu, zvikanzi zipfambi, munoziva rinonzi dhimoni rezipfambi ziguruguru, ndiro madzimai vamuri kuona ava. Iwe wauya pano kuda kuzondiedza uchifunga kuti handisi kukuona, manje ndakuona. Kutaura chokwadi ndakapererwa, handizvikangani. Pachita dai tiri tusowewo tudiki diki, zisowe ndakape zvikanzi torai gate, pakatorwa gate ndikadirwa mvura, ndikasungwa rimwe jira vachirayira mweya wezidhimoni reri. Handinana chandainzwa kuti pane mweya uda kubuda pandiri kana chini. Takangobva edu pasowe ipapo. Ndaenda kumwe kwekuti ndikanoda unobatsirwa ndainosukiswa maplates. Vamwe vari mukiu pamwe ndiwo watanga kusvika. Wotonzi madzimai tisukirewo kandiro, vafanirwa kubatsira mudzimba vaya. Unosuka, ugomutsvaira mumba, ugomubikira, wapedza wobva watonzi tozokuonai mangwana. Paunodzoka mangwana unoita ngoyo wakazora tsvina yembwa. Unotukwa, unonyadziswa. Kwakawanda kwandakaenda, ndikutaura kuri kwekupi, kwekumaapostoroku. Dai kuri kunyura mumadziva emvura, kunyura kunoita vamwe senandi sekuti dai ndakanyura rungani, ndapinzwa mumadziva, mumajewe, mumasango, hapana chaibuda. Nekutoti vanhu ivavo vaitouya kutoti munoziva here kuti inini mamapostora handiti zvakafana semienzaniso. Wobva wanzi kuna madzibaba chimuti, handiti izita resowa, handiti remweya ravo. Asi inini mweya yaive ichitondiudza kuti kwaJoni chimuti kwauda kuenda, madzibaba avo ndaitoudzwa nezita kuhope. Ndatozosvike kundobvunza kuti konai madzibaba avo vanonzani? Otonzi vanonzi Joni chimuti. Utoti ndaiudzwa nemweya zita rekwandiri kudini, tatopedza naye. Endepo choukatosvika, zvaunoitwa zvacho unongodai. Ndasiyana nekumapostori kuya. Vamwewo ndiwo vekuti pamwewo zvandibata ndarohwa nezvinhu zvese zvandikutaura, handiti pamwe zvaenda pandodzoka kumunhu, handina simba. Vamwe ndiwo vakutotanga kutokubata-bata, vachitofunga kuti pamweyawo chiripo munhu haasi kuita sei, haasi kuziva. Ndainzwa nekubatwa zvese izvi, munhu achitokupfanya-pfanya, achitouya muprofita achindibata-bata kudai. Pamwe pacho kuti wochitaura zvorema, wozongoudza vamwe kuti ndakuenda. Tabva kumapostori ikoko, ino zvinotazopinda muchivanhu. Vamwe vakati dambudziko rako iri rinotoda chivanhu. Veduwe, dzakangova mari. Ndinongotaura shone kuti dzakangova dzakangova mari yekuti kungonosvika kuti ndangoti oi sekuru kana mbuya oi mari idyai zvenyu. Chabuda we, hapana. Vanhu vaiuya vachitondudza, kwauda kutoenda ikokwi, tatopedza naye. Unopiwa mishonga, wauya kudai, worota zvotodza kuti mushonga chaiwo ungachifanira kutoupata uchinjanisa. Uya una zvaunobatsira, haunana zvaunobatsira. Chokwadi unougeza, unopfungaidza, ugodini, unotoona zviri kushanda, hapana. Wochizovabata kuti regai ndidai, unoshurwa, unotukwa, nhautanga kubatsira vanhu nhasi nini yewa, zvokuti unobva wapererwa. Kumwewo kwekuti ukaenda, ndiwana sekuru ivavo, vototanga zvekutokuchiva. Nditoriwo nevamwe sekuru vakatotaura, ndatopinda mudare chaimo. Vakatotaura vakati iwe muzukuru, dambudziko rako iri 2 minutes, asi chanongoda pauri chetotika uve mukadzi wangu. Nokuti pauri apa ukangoti yesi chete sekuru, unenge wakutogara muflat, ndinokupa, ndokutengera mota, zvese ndinotokuitira. Hauchatobatsiriki. Izvozvo ndo zvizhinji zvandakanyatsa kutosangana nazvo. Chabuda we, hapana. Inhau dzekungoroiwa chete, uchingoroiwa uchienda kune vabatsiri ivava. Chakabuda hapana, imari. Vamwe vanotokudza kuti maenda kusango, wotobva toudza kuti kuzviziva here kuti varoi vako titori navo panapo vari kutoti musamubatsire. Asi mari atoisa pai? Atoisa muhomwe. Saka sekuru todi hapana zvandichaita. Bedo ndakafamba. Zvizhinji nekuda kwenguhanga, zvizhinji zvakaitika mandizvo kuti zvinoda nguva. Zvimwe zvacho ndisangu ndinokundikana nekubatikana nekudzamirwa. Ndinorwadza zvakaitika mandiri. Ndakaenda kun'anga dzakawanda dzemukurumbira, chaibuda. Vamwe vaizama shonyatsonotaudza kundibatsira, asi chaibuda hapana. Waitoona ende pamwe pacho dambudziko raitoita wesi, pane kutoti zviite sei, ripere dambudziko iro, raitowedza. Ende vanhu vachitotaura kuti uchaona zvatoda kukuita, uchaona zvada kukuita. Saka ndada hangu kuti ndisvike pekuti tizosvika kwandakazoita kupi? Kunoko. Right.
Kuno kwenye kuti ndakasvika pakuita give up ndobva ndagamuchira situation yangu ndongonzwisa kuti aiwa ini ndiri mukadzi wechikwambo, ini ndiri mukadzi wengozi, ndiri mukadzi wezvidhoma, ndiri mukadzi wevaroyi, ndiri mukadzi wezvese. Ndakasvika pakuzvigamuchira ndikabva ndanzokuita bho handitika kunyatsonzwa kuti panapa ndabho ndandagamuchira zvoti kana kutonzwa kuti murume achitaura zvekuti hande kwakati ndanga ndisati tototi ini nditori bho right. Saka through social media ndaingoonawo varubatsiri vakadini ere ndo kumwe kwandaiona kumwe kwandaienda kwekwi handiti ndopandakazoona pane imwe vhidhiyo yandakazoona yasekuru Bhutsu yavakabatsira mwana uyo aiva bofu handiti ndaiona haya inayo kunyanya undibata-bata zvangu ndakuti zviriko plus nekutongoti pamwe ndezvefeki nekuda kwokusabatsirikawo kwangu kwekwe right. Ndobva ndazoona imwe yandakazoona yavakabatsira mumwe mukadzi wekubulawayo anga ine dambudziko remberekwa saka azobata mwana wake akatozouya muno akatointerviewawo achitotendawo kuti azoradza sekuru mwana wake handiti right. Iyoyo ndo yakanyanya kunditriga vhidhiyo ipi iyoyo ndaiona ndakaramba ndichingoiplaya ndichidzokora kuYouTube chingodzokorora ndopa ndikaudza murume wangu kati ona vhidhiyo ipi ona vhidhiyo iyi ndobva atoti ko iwewe wafungei ndikati hapana nekuti iye ade kumwe kwevamwewo sekuru vangu angati ngatiende kuivewo last bus stop zvarambisisa zvaramba nditi ndobva ndangoti hapana ndakagara ndichingoiona vachitanga kundinetsa mumwe ndikati inini kana sekuru ava vakabatsira mukadzi dhoka problem kake akasimosimo zvako aka neyangu pate kuti angagona kundibatsira ndopa ndikabva kuti tasvika pakuchiuya manje ndakati mwe musi ndakarara ndoba ndakatorota mwe murume saka yakapfeka suti yake black nestraight netsvimbo yeblack ndobva mira paside so pembeti zvikanzi mwanangu kwauri kufunga kuda kuenda kunobatsirwa enda ikoko ndiko kune zambuko rako ndichamira newe uye munhu iye ndichabatsira naye kuope atatomuka ndotoudza murume ndakati iwe ndopedza dzandarota saka sezvo yanga ine pfungwa kuti timboenda kuna mumwe sekuru ndobva toti kuti kangozvitevedzera ndikati kuti asi maziroyi aya futi here vanogoronga vari varoyi vai vauya nenzira yekuda kudini zvikanzi aiwa iwo kunyepa seyazo yangu yari murume uyu paipe vanouya vakapfeka magauni ndikati fine ndopa tikabva tatsvaga tatora nhamba dzavo ndobva tangovafonerawo sekuru aya munowanika kupi zvongobvunzawo zvesvi ndozvandakangoita hapana zvakawanda zvakambotaurika ndobva tati alright tichaiti tichauya tazowana mari ndobva tavabata tichida madirections ndobva wangoti directawo atasvika bva tatongotorwawo nomumwe munhu tasingatombovazivi zvachose tobva tatotorwa bva tatosvika ndokuya kwatikaita kupi kunoko tauya kunoko ndobva tasvikopinda muno mudare ndisati ndataura zvimwe zvinhu ndataura kuti kubva patakauya kusvika pandakagara kudai ndichitaura nemi handina musi wandakapiwa tsananguro nasekuru handina kuti vati muzukuru dambudziko rako ndinhengi kana zvakadai handina ini ndini ndaiuya ndichivatsanangurira sekuru zviri kudai zvazodai zviri kudai tauya muno mudare takangogara sekuru ndofunga vakangobvunza direct pamwe vanga watoonawo kuti makomo ematambudziko kusweropinda matare apa kupedza vakaramba chiva sekuru kuti tipinde matare vakati handisi kuda kukudyirai mari yenyu nematare muzukuru ndiri kuda kuti dambudziko riri pamwoyo pako taura kuti sekuru ndibatsire zvakati ndikati tangotaura kuti mbereko tangoti rembereko vakati zvaita sei zvatopera musi wekutanga iwoyo takabuda muno mudare sekuru vanhu akana mushonga wakati pakana chii vakangotiudza zvinhu zvokunotenga mumusika uko zviri simple vatiudza zvinhu izvozvo zvikanzi masvika kumba dati mushandise 3 days nguva dzekumanheru iwewe vakataura kuneni ndine zvandiroda kuti upenyu hwako uye kuhope dzako kuroyiwa kwese kwawakaita nevakakuroya wese ane chaakaita muupenyu hwako uchamuona kuhope dzako samunoziva zvimwe zvinhu kwazoyo mwoyo waputsika usisina unongoto ndizvozvo ameno hande tinongoita shuwa takati first day taita zvatakaudzwa
tapedza kunorara koko. Ndokubva kwakurota vanhu ndangotaura kuti vekudzinza rekwangu kwababa nditi nevekwamai vangu ndaita kuti ndiri panzvimbo ibani vaiuya 1-1 ndichinyatsoona kutoti uyu kwete zvekufungidza kuti anenge zvekutoti nini magirazi anoitiswa vamwe ayaka ini rangu aya ndakaroona ndega kuhope ndakazvionera ndega munhu. Saka kuuya kwaita vanhu ava mumwe nemumwe aiuya achitaura zvaakaita pandiri. Ndine vamwe vakauya vakatoisa nyoka muhuro vachitotora vachiti uri kuona nyoka ishi ndoya ndinoshandisa yekuti usaite mbereko. Murume wako paanorasa mbeu paya anenge achitorasira mukanwa menyoka ipi ishi. Kwakauyawo vamwe vangu vakapfeka gauni renga rakatozara ropa reredhi chiyerera ropa vakanzi ini ndada kutokudzenzisa satanism. Hauna here nguva yawairota uchinwa kwete kunwa ndichikupa inonzi uchipiwa waini. Ndikati nguva zhinji zvanzi waita se ndikati ndairasa ito ndirambira kunwa zvanzi yakanga isiri waini ndaitwa ropa zvoti dai wakatobvuma kunwa ndaida kukujoinisa. Vamwewo tete hanzvadzi yasekuru baba wababa nditi hanzvadzi yavo vakafa. Asi ndakatoona vachitotaurawo vachitaura nawo yekuti ini ndakauraya munhu vakauraya mheno vakanga vanoripiswa ngozi handitika vari musikana ndobva vatiza kungozi kwekuye nekuti munhu yanzi anga ari mukuru ndobva vadzoka kumba vaivanzi nemukomana wavaidanana naye ndozvavakataura. Saka vatiza murume wekungozi akazotevera atevera ndokuvawana ivo nemurume wavo ndobva vamuponda ndobva vamukanda mumugodhi. Saka mweya wemurume wakakanda mugodhi wangu wakumuka vakataura tete wasvika ndakausairira ndakauisa kwauri neuye wengozi yeye yakauya yakaparwa mudzinza yeye handidya zvanzi mhepo yacho iyoyo futi takabva taisa futi papi pauri dzangozi mbiri dzechirume kedzi ani mukupaona. Vamwewo vaingotaura kuti kutongobhoikana nelife yako ndo vazhinji kutongobhoikana. Kukatoita vamwe baba zvakare vakatotaura vakati ini ndakaromba mushonga wokurima ndokubva ndanzi ini ndofanira kurara nemwana wangu musikana. Saka ndakarara nemwana wangu ndarara nemwana wangu ndazosvika pakuti hazvichaita ndirare nemwana wangu ndabva ndatanga kushandisa iwewe. Vekwamai vanguwo vaiuya nezvavo munhu umwe achitaura zvake kusvika mumwe akatodudza chekototi ndakauraya mai vako. Zvakawanda zvakataurika papi ifirst day second day. Vamwe vandakanga ndisingatofungire muupenyu vaive kuti ndowame mutochenesa kutoti uyu yakana anonamata kana kuti anodanditika ndova ndikatanga kutoona ndona mhandu dzacho dzenge dzitori mhandu dzacho dzekutanga vakutouya futi vachidaro kusvika day 3. Kuseri kweday 3 apo ndakadzoka kunoku ndotoudza sekuru sekuru ndakarota vakatoti wakaonei vachitoseka ndokutanga kutsanangura nhau yangu. Asi kuseri kwazvo vachindipa zvinhu zvokuti ndibatsira nazvo chienda unodai enda unodai ndopa ndikatanga tozona mazivano aya akutoya achipopota kwauri kuenda ikoko kumujainze muchinda kwauri kuenda kumuchinda yeye siyana naye muroyi yeuye muroyi siyana naye. Vaive vegauni reredhi vaive kuyerera ropa vakasvika kutokuta kupfugama kuti mwanangu ukangorega kuenda kumunhu ndokutengera imba nemota. Vamwewo vaive kutungamira paipai panouya varoyi vaivai munhu womukadzi iye akatotaura kuti watoshinga here kuti ndife chokwadi watoshinga here usadaro kana usadaro. Mumwe nomwe vanhu vakatanga kuya vachidemba vachidini kuhope ndaita zvokutota ndichingoti sekuru ndazorota zvakati sekuru ndazorota kusvikawo vamwewo varoyi vavanoroyawo navo vemumamana vaivai vaakuchiuya futi kwandiri vachiti ramba wakadzvanya ukadaro nesuwo watisunungura isusu tiri kungoshandiswawo zvinhu zvacho tisingadi handiti ndo zvakaitika zvizhinji. Saka kubvawo pandakatanga kubatsirwa nasekuru ava varoyi vangu vamwe vakaoneka kutooneka chaiko kufa kune vakafa chokwadi chakanaka kune vakatoita sei kune vakafa kweitowo vapenyu vasina hwokufa nditika asi kwekutoya kuhope vachitooneka vachitoti hachagoneka. Asi ndimwe kurwadziwa chete kwandiri uzongoita kuti pakaonekawo vamwe ava ndakatozorota imwewo hama yangu yemudzinza iriyo yakutomhanyiswa ibva yabatwa ndobva yanzi zvinhu zvaiva pana ushu
pane nanditika takuchitozvisa panani pane uyu nekuti apo hama yangu yemwana mudiki zvikanzi nekuti uyu ona kwakubatsirwa kwazvichatoiti saka uyu ndio watakutogadzira kuti tichimupawo zvinhu zvipi zvinhu izvi. Tabva ipapo ndofanira ndakaisa nhau yangu kuna sekuru nditi sekuru ndiri munhu akarambwa nedzinza handitika ndakarambwa nedzinza kutonzi aswe mudzinza medu chichi handiti ndiri mwana nanhasi ndiri munhu anoraramirawo wangu kunze kwemusha nokuti handina nhama yekwababa kana kuri kwana mai ndikoko handitika asi sekuru vandakati ndoda kunyatsoziva kuti idzinza rangu here kana kuti zvechokwada handisiwe mupi but kuburikidza nekundibatsira kwavaita chokwadi ndakatanga kunyatsa kurota zvemusha mupi imomo ndikatozotanga kutooneswa zvimwe zvinhu zvakatovanzika zvandisingakwanisa hangu kuti nditaure kudai pakamera zvandikatanga mumusha imomo ndito sekuru zvakadai sekuru achiti hausati watanga hausati wadini hausati watanga hausati nezvandaiona zvaindityisa zviri mukati mechini memusha asi vakaramba vachingondibatsira kusvika varoi vaivai vamwe vakafa vamwe handichavaoni handitika pari zvino ndiri munhu kuti ndakabatsirwa zvokuti hope chaidzo chero mukanditi izvezvirara pandinorara ndichimhanya handichatyi kurara handichatyi kana kurara murima semazuva ano handichatodi light totoda kutodzima light nyatsorara murima kuti ndinyatsa kurara zvakanaka kana mazidzikirira ekuti waiti kuda kungoda izidzikirira rauya handisisina kana zvandichatobonzwa kana ndikatonzwa maataxi ekuti uri kuda zvange zvibva pandatobatsirwa ndinotofila kuti tumba munomapinda munhu kana kuti mune chapinda marovera andiri kuita marovera andiretoti kana nekutaura kwandiri kuita kana kune vachazoona kana varoi vangu vamwe vaivai vakapotswawo vaivai vasina kufa vaivai aiwa ndiri kurova zvekuenda ndiri kuzvambura ndega unyatsonzwa kuti ndiri kurova zvoti seunengodzo sekuru ndiri kurova vanhu sekuru ndiri kuzodai ndo zvandee ndichingodini zvandee ndichingoita hapana mavoices ayandainzwa handichamanzwi vanhu vese vaitaura handichavanzwi kana vandaingonzwa zvimwe zvinhu zvaingoitika zviri wedhi zvaingoitika mulife yangu kana mazimunyama yaya vedoendaite mwe munyama wokuti wairwadza mwe munyama kuti chero zvafanira handisi munhu wevanhu kuti ndinosangana nevanhu handiti asi kunogona kutoitika zvimwe zvinhu nhau dzinotoitika uko zita rangu ndorenge ritori pamberi pazvakaitika nandisipo nevanhu ivo handitowadini handitovazivi ndaiva nemazimunyama asingaiti asi mazimunyama iwo handidi kunyepa akapera ndaamunhu akurarama life iri normal chaiche life yemunhu chaiche inongotarisirwa pamunhu wese mudumbu maindigara muchindirwadza memuye hapasisina ndairwadziwa zvisingaiti uga mabayo chaindibata mudumbu ndega ndine mabayo mudumbu ndichidini zvese izvozvo hapasisina kana ndikatopiwa nasekuru azoti muzukuru zvimbonogezawo nhasi mbodai handiti ndakutonyatsa kutoshandisa pasina chekuti pane zvakanganisa ndine pamba ndaitombopiwa mushonga nasekuru yototi watosvika kuidai wobva watonzi pane pandikatombopiwa umwe wekunwa ndikatonzi nemazivano aya akatouya zvikandiwe kwako kuda maheustereki manje izvi tatobvisa mushonga wawaisa mupi ndaifanira kuzonwa kuseni shuwa pandakanwa maheu aya nemushonga wandandaisa handina kana chandakanzwa ndauya kuno sekuru vakaseka vakagara vakati kubva nditange kurapa ndiwe wani munhu watanga kutaura kuti mushonga una chawaita kwauri ndikati wakabviswa nevaroi sekuru asi chanongoda kungotenda ndechekuti ndakaona munhu anondibatsira muupenyu hwangu ndakanga ndiri munhu asingabatsirike zvachose kungave kupostori kumachechi chevayai machechi chechai chirungurungwai takakuenda chakabuda handishore kuti havagone kubatsira asi zvaivawo pandiri zvanga zvakakurisa handidi kunyepa but sekuru vakaita mwoyo murefu pavari pakaita mwoyo murefu vakandibatsira kusvika pari nhasi kwakungouya uchingopolishwawo uchingodi semunhu kwakungopolishwapo asi matambudziko andaiva nawo akaita sei akapera handisi kutoti anani akapera matambudziko andaiva nawo ezvo zviratongosara chikamu chatongovapo chetu ndechechochi chemudumbu cheuchiko vaitototaiwa muzukuru mhepo dzedze dzapera iri ndo dare chete ratongosara rekuti taakutipinda pane zvokuti ugonowo kuti uchibatawo mwana noti hakusisina
dzivisa. Asi chikuru chanongotenda ndechoti sekuru akaita moyo murefu pandiri. Vakaita moyo wandisingafungire zvakatadzikwa nevamwe. Uyewo pana sekuru nyaya yekuti haasi zvakare munhu anoda mari kutotikoshesa mari. Munhu anesa dambudziko, handiti havadi mari, asi munhu anesa dambudziko remunhu pamberi. Nekuti ivo vanotaura kuti hazvibatsire kudya mari yemunhu oenda achigunun'una. Bheta muzokundibatsire munhu wofara. Kana pandinodyawo mari yako, kana zvanguwo zvinoendeka, ndinoitawo kana chinotobatika ndinokomborerwawo than kuti unge uchigunun'unirwa nemunhu. Takangoti muchidimbuka kuna sekuru nekamariwo katakabvisa panguva iyoka, zvangoita kunge kungobatsirwa mahara. Handidi kunyepa pane zvataitarisira, zvaingoita kunge kungobatsirwa mahara. Asi vakatibatsira vachihandei kwakati, ita izvi tiri pamwe chete nemurume wangu tikabatsirwa. Apa vari kubasa, vari kubasa, asi hadai angari semangwana vaita sei vaibatika. Asi ndoimba rimwe remazuva tinogona kungodhumana. Varipo vanotozvitaurawo vega nokuti vatonedzavo hondo dzatakabatsirwa futi mupi. Vapasira chaka zvakawandisa. Dzakakurisa kudzitsanangura dzakakurisa. Asi ndinotenda kuti zvazvinoita muupenyu handiti. Ndofunga vanhu kana vachitarisa mavhidhiyo angu ana paFacebook pangu, ndine nyaya ndodzidzisa kana mameseji kuvanhu ndofunga ndakafonerwa, ndofunga makafolowa Facebook, ndakafonerwa nemumwe munhu usiku achiti mai vangu vakatadzwa neimwe n'anga ronda riya riya. Vandifona matofa kana vachakwanisi kufema. Saka vakatirwa 3000 units. Ende zvinhu izvozvo handizvikurudziri kuvanhu vanorapa. Zvinhu zvakashata. Ari muzviona. Mari hongu mari tinoida, kuti ndo basa redu ratinoita. Asi tarisa situation iri pamunhu. Kuti munhu ari mubhara ndikamuti 400 anoiwanepi achipushwa nebhara. Ndochekutanga handitika. Ngatimhanyisei dambudziko remunhu kumberi. Munhu anogona kuuya, ndinotori nevamwe vandakabudisa mujeri. Inhau yekuti munhu mutema anonetsa. Havasi kuuya kuzobhadhara, vaifanira kutongerwa medha. Nevhidhiyo racho ndinaro mufoni mangu, zvondogona kukupai mukatori posta. Chimubvunza achingodemba-demba. Ende zvinhu zvakashata. Kana takudzorera zvinhu ndichigunun'una, zvinenge zvakuita senge ndakuita udzingi. Asi vanhu ngavatarise kuti medha yafanira kutonga 22 years. Asi wakabatsirwa naSekuru Bhutsu for mahara. Chibhadhara havasi kuda. Zvinhu zvakashata. Ini ndiri munhu wevanhu kuti vana veZimbabwe musatarisa bhodhi. Tarisai kubatsirwa kwamunoitwa. Zvakare chero mukava mamiliyonera, musati saka sekuru azova nedumbu regai ndovapa mari iyoyo, munotambudzika. Handisi kuti vanhu havarape, vanhu vari kurapa. Asi marapiro avari kuita pari zvino handiwo anofanira kuti dai anga aitwa. Tisamhanyisa ma1000 nemari dzakawanda munhu asina kuwana zambuko. Ndozvandinokurudzira kune vese vanoita zvekurapa. Mungatishoora zvinhu but chandiri kutaura ndochokwadi. Kuti ichocho chinogamuchirika chero neZimbabwe, chero nenyika. Handiri muri kuzviona. Zvekuwanza kutaurisa pasocial media hakuzi kurapa. Tinotenda nemashoko enyu. Ndo mashoko andinokwanisa ndine umwe futi pamwe achazoda kutaura. Vari kuchitungwiza pamwe achazoda kutaura. Vari kushungurudza but izvi vari kutaura kuti aiwa vakatombororwa nechunhu ari makwanza tikasvika musoyo. Saka munhu wekuti akafambawo futi zvakare achitoshandira kunze but dambudziko rikaramba richimudzosa kuZimbabwe. Asi ndikakutaurira kuti pana pakabvisa mari mogona kuseka achazozvitaurira ega. Asi ari kubatsirika. Ende ini ndogona kubatsira munhu kana 3 years kana uchiuya every day uya handina dambudziko. Chero chida kugara pano unogara pano usina dambudziko rako raita sei? Rapera chikafu ndinotenga. Zvikanzi kuenda kunharira unoenda nemota yangu ndokusiya ikoko tobatsira todzoka. Ndofunga ndo mashoko andinawo bana. Ndinokutinda nenguva yematipa. Tinotenda. It's a goodbye for now. Thank you.